But makambo order madrugs ni. Chizviitirei? Ndinopinza Do you think kuti nini ndine fan base polisi yese inonakirwa naMambo? Zvokuti tikatotaka kutotengesa mutoriro pakashakara 1 kudaro yazosunga Mambo. It doesn't make sense. Wala izini ndiri kutaura ivo vanhu vaikuudzai izvozvo. Dai vanga vachitaura nyaya dzavaine shuwa. Because ndaitumirwa maaudio evamwe vanhu vaitokonfesa kuti inini ndinotoone evidence chaiyo. Dai vanga vane evidence chaiyo. Up to now, paisha kana 1 aidzova kuti takakuudzai kuti mufesa autengesa madrugs. Why achiri kunze? Do you know kuti do you know kuti pakauya nyaya yekunzi Mambo ati Ja zvakati? Ndandaisa post yekuappreciate Ja. Praise. 2 days later, ndobva yazoataka. Zvinhu zvezvo zviri kugadzirwa zvine chinhu chakanaka chandaita chazviri kuataka. Do you think or do you still believe it's still marvelous? Oh, it's now a new enemy. Mave. Ndau yaMavhe yakapera utara. Mazuri kuona Mavhe haakweso kwaanenge achitsvagei. So it's a new enemy. Ndau yaMavhe, ona ndau yaMavhe paya yanga iri 200 kana.